zitatu pamusoro pekuti Mwari unokuhani kuti Mwari yani. Amen. Exodus chapter 1 tunakula verse ya 8 kushika pa verse ya 10. Exodus chapter 1 verse 8. Zvino paIjipita pakamuka mumwe mambo mutsva wakanga asina kuziva Josefa. Iye akati kuvanhu vake, tarirai, vanhu ava vana vaIsraeri vanotipfuura isu pakuwanda nesimba. Uyai ngativafungire zano varege kuwandisa, kuti kana kurwa kukamuka ivo vangabatsirana navavengi vedu vakarwa nesu vakabva panyika ino. Chapter 5 verse 1 and 2. Chapter 5 verse 1. Shure kwaizvozvo Mozisi naAroni vakaenda vakati kuna Farao, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire mutambo murenje. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditeerere vaIsraeri nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzivi iye Jehovha, neni handingatenderi vaIsraeri kuenda. Now, tida kupfuura mberi nepfungwa yatiyakeri nayo pamusoro pekuti Mwari ndiani. Amen. Now, pane zvinopfuura ezvisomo zvechitatu nomuupenyu hwedu kana mukurarama kwedu, mukufamba kwedu, zvinopangidza kana kusimbisa zviri Mwari kwatiri, uye zviriwo isisu kuna Mwari, nekuti zviri Mwari kwatiri ndo zvinoita kuti isu tiratidze kana tionese kuti Mwari unombovani. Taverenga apa zvanzi muEgypt makamuka Farao akanga asingazive Joseph. Now, panhoroondo youmambo hwavo vaifana kuzviziva kuti pane makore anokwana 7 akaitika muEgypt pasina chokudya. Izvozvo zvinofana kunge zviri maChronicles avo munhoroondo yekutonga kwavo, kubata kwavo nekuita kwavo. But pakava nokushayiwa hanya yekuti mambo uyu weIjipita unomuka asingazivi zvakaitwa naJoseph. Tikaverenga zviya mubhuku yaRute tunoona mambo uya achishaiwa hope pane rimwe zuva. Saka unoti kune vanhu, igirei mabhuku akanyorwa zviri nhoroondo, nokuti mumushe wega wega kana kuti munyika imwe neimwe mune panochengetwa zvingava marecords kana zvinhu zvakaitika munyika. Kudakara zvino kunyange pane kana mahofisi ezvemauto kana mahofisi ezvezvipatara vanoisa kwavanoti kumaarchives kunochengetwa nhoroondo dzezviitiko. Saka pakashayika hanya muna mambo uyu weEgypt kuti apfuudze mberi kuziva kwaifanira kuzikanwa namadzimambo kwezvakaitwa naMwari pakati pavo, nekuti Joseph paakazoiswa mujeri paya achidudzira hope wakavazivisa kuti ndiMwari wazivisa hope dzaFarao. Saka pakashayika hanya mhuri iyi kana kuti ushe uhu hwokuziva Mwari zvaakaita pakati pavo. Saka zvakaita kuti azobvunza Mozisi naAroni kuti Mwari wamutaura nezvake uyu ndoupi wacho, ini handimuzivi.
Anti munomona. Ndonzira imweyo yatinokwanisa kupinda nayo pane zvinhu zvisati zviri izvo. Kana tikakanganwa kuti Mwari uyu ndiani. Nekuti pane zvinouya muupenyu, pane zvinotiremera pane nguva, zvinenge kana zvangosvika mumhuri. Urwere unokwanisa kuenda hwauya mumhuri. Madambudziko anokwanisa kuenda angosimuka mumhuri. Mona vanhu vakubuda vakutsvaka dzimwe nzira dzavangabatsirika nadzo. Zvikuru sei kana pakava nomumwe mumhuri asingatendi. Zvozoita kuti amaji saka hapana zvokuzviita. Dai anga achiuya kuchechi kwedu, dai anga achinamata, pamwe tikadai taiti toenda kuchechi, manje uyu munin'ina kana mwana uyu kana kuti muzukuru haanamati, saka zvaanoziva ndezvekuvaprofita uko kana ndezvekumadzibaba uko kana ndezvekun'anga uko, saka haagari kuenda naye ikoko. Zvinoitishwa tingangoona fanika kuti haduti zvangonetsa zvarema, asi muprofita akaparidza pamusoro pemharidzo yekuti spiritual amnesia, kwai hanganwa dzomweya. Munhu unokanganwa kuti savatendi tinokanganwa Mwari zvaakaita kuti Mwari zvaari kwatiri. As we saw musi wechitatu kuti Mwari unombova ani. Zviri Mwari kwatiri zvinoonekwa nezvaakaita muupenyu hwedu. Saka zuro Mwari wakatiitira zvakanaka. Tikakanganwa izvozvo, kana chimwe chimiro chikauya, tinova futi nomubvunzo uyu wokuti hatimuzivi Mwari iyeyu. Tingarega kureva mashoko akataurwa naFarao directly kuti hatimuzivi isu. Asi chinoita kuti ndizotsvaka rubatsiro kana ndizotsvaka kudzikinurwa nenzira isiri shoko raMwari, zvinenge zvava chapupu mandiri kuti Mwari iyeyo hatimuzivi. But sei tisingamuzivi, todzokazve pane zvakaitwa naFarao uyu asingazivi chinhu chikuru chakadaro chakaitika muEgypt, kuti for 7 years mvura yanga isinga naye. But pane munhu akamutswa naMwari akaita kuti Egypt ive nesimba. Because kana ushe ati mukaverenga mumabhuku yamabasa zvinonzi paiva namambo kuti mubati akanga aripo, zvanzi akava neremekedzo yemumwe mambo, kwai nekuti ndiye aimupa chingwa kana kuti wheat kana flour yaibva kunyika iyoyo. Saka kana uine nyika inokupai zvinokuraramisai, nyika iyo muneremekedza, hamuirwisi. Ani munoona panoita ukama. Saka uyezve kana nyika ikaropafadzwa kuti ine zvokudya, ine zviwanikwa, zvinoita kuti dzimwe nyika dzitsvake ushamwari nayo. Uyezve inokwanisa kukontrola economy kana kukontrola ufumi hwedzimwe nyika. Seipapa Egypt for 7 years ndiyo yega ine wheat, ine chokudya, yaitokontrola. Saka mari yatinoda kushandisa imari yakati. Ani munoona sezvakaitika naAmerica pavakabatsira World War II, nyika dzekueurope dzikabombwa dzikaparara, America ikabatsira kundovaka, yakubatsira kundovaka nyika yakanga yaparadzwa nehondo. Vakazva kuti kana mauda kuti tizoshara mari yedu, munofanira kuti tizoshara mari yedu iri US dollar. Hatikupiwa euro yenyu, hatikupiwa mari yekuGermany, hatikupiwa mari yekuItaly, hatikupiwa mari yekuBritain, tinoda mari iri yedu. Saka kuti vabhadhare chikwere chaAmerica neUS dollar, zvinoreva kuti pane zvavaifanira kutengeswa
kutengesera America yacho kuti vaone dhora racho. Saka America ndio ine simba rekukontrola maprice ekuti vaone mari iyoyi vapiwe dhora racho. Kenisi. Saka ndochikonzero nhasi pasi rese runoshandisa US dollar. Zvakabva padambudziko rakanga raitika ipapo. Saka Egypt zvechokwadi yaifanira kunge ichiziva zvakaita kuti ive a great economy, ive nyika ine pfuma uye ine simba, but nohoni vakangokanganwa, vakashaiwa hanya pamusoro pezvakaitwa naMwari pakati pavo. Saka vanopfunza zvinomupfunzo mari iyewo kuti Jehovha anombovani kuti inini nditendere vaIsraeri kuti vaende, anombovani kuti inini nditi vaende kundonamata Mwari murenje. Wakashaiwa minduro kwaari. Saka panheyo idzodzo dzemubvunzo waFarao toda kuti tichiuya isu tichibvunza tichiona kuti Mwari unombovani, ndiani kuupenyu hwedu. Mwari anombovani kwauri kana usisina mari. Mwari anombovii kwauri kana iwewe wapinda padambudziko. Mwari anombovani kana iwe wava panhoo dzokurwara. Mwari anombovani kana homwe yako yafuta mari yavavo. Mwari anombovani kana iwewe zvinhu zviri kukunakira. Unouya here mupfungwa dzako? Urimo here murangariro wako? Ishe vatibatsire. Kana zvinhu zvakunakira, kana mari yakunganaka, Mwari anombovani kwauri? Unombozvifunga here kuti zuro zvakambe zvandiomera, but nhasi Mwari wandibatsira wandiropafadza? Ati munobona? Unomborangarira here kuti Mwari anombovani panyaya yawapinda pairi? Saka dangoona madekwana ano kuti Mwari ndiani kwatiri. Ishe vatibatsire. Ngatione Mapisarema 55. Just verse imwechete, verse 22. Mapisarema 55. Mapisarema 55 verse 22. Kandira mutoro wako pamusoro paJehovha, iye uchakusimbisa. Haangatongotenderi wakarurama kuti azununguswe. Ngati ndikuna Peter okutanga chapter 5, I think Peter akakota rugwaro rweru paakanyora tsamba yake. Peter okutanga chapter 5 tiverenge verse 6 na 7. Zinilipise pasi peruoko rwamasimba ose iye Mwari, kuti agokukudza panguva yakafanira. 7. Kandira mitoro yako yose pamusoro pake nekuti iye une hanya. Amen. Now, tunakuona Mwari anombovani. Zvanzi naMapisarema, Mwari ane tsitsi neupenyu hwedu, haatisiye. Peter akuti pano kunyange tapinda madambudziko, ngatikandirei mitoro yedu paari. Ndatinini zvinoitwa naMwari kana zvinoita Mwari muupenyu hwedu zvinotipa isu kuti tizive kuti iye anombovani. Saka pano rugwaro runojekesa kuti nekuti ane hanya, he cares. Saka Jehovha Mwari ndiani? Ndimwari ane hanya. Amen. Ndo zvaari kwatiri. Mwari ane hanya neupenyu hwedu. Mwari ane hanya nekurarama kwedu. Kunyange tikapfuura nematinopfuura namo, tingapfuura nemadambudziko, tingapfuura nemune zvinorema, asi kuna Mwari ane hanya. Arikutikandira pamusoro pake zvose zvinokuremera, nokuti he cares.
ndi Mwari ali hanya. Amen. Mwari uli hanya kudaro kuti kunyange Adam na Eva vakaresha mu Eden vakunda pada mudziko rekuzvifukidza namashizha aiti vakatema ana 7 but 9 anenge aoma, votana mamwe 12 anenge aoma, votana mamwe 4 anenge aoma. Mwari akava nehanya kunyange vakenge vatadza. Asi Adamu akatsvaka Mwari panguva yokurashika nokudetseka kwake, asi Mwari wakava nehanya akamutsvaka kudakara amuwana. Ndimwari ane hanya watinoona pano achidzaka muIjipiti achitaura naMozisi, enda unoudza Farao kuti tendera vaIsraeri vabude. Vanhu vari pakutambudzika, vari pakurwadziwa, but Mwari wakava nehanya navo akaburuka iye amene akati ndaburuka ndimene kuti ndivadzikinure. Ndimwari ane hanya wadzikinura vaIsraeri sezvaakaita upenyu hwedu, akatidzikinura akatiudza kuchiedza cheshoko rake. Amen. Now takaona mushofraire muzvizitakana kuti amakana tikava nefellowship, tikayanana mumwe nomumwe, tikava nohumwe hwokutenda ihwohwu, pane zvinoitika. Mwari haatisiyi. Remember varume vetu vaenda Emmaus vachitaura pamusoro pezvake, haana kungovanzwa, haana kungoziva ndo zvavari kuita, asi kuti wakaenda kundova nefellowship navo, kundofamba navo. Hama ndiye Mwari watakatenda. Isaiah 63 verse 8 and 9. Profita Isaiah 63 verse 8. Nokuti wakati zvirokwazvo ndivo vanhu vangu, vana vasingazoiti nokunyengera, naizvozvo wakava muponesi wavo. Pakutambudzika kwavo kwose naiyewo wakanga achitambudzika. Mutumwa wakavazivisa chiso chake, wakavaponesa, wakavadzikinura norudo rwake netsitsi dzake, akavasimudza nokuvatakura mazuva ose akare. Thank you. Now, Mwari adzikinura Israel from Egypt, haana kungovadzikinura kwoga, akavaendesa kunyika yavaifanira kuti vaende, but wakava nehanya yekuti akaenda navo. Handi munoona pane hunhu hwokuva nehanya. Munoona tinokwanisa kubatsira munhu, munhu aikwanisa kukubvunza ko kwakati ndekupi, nzvimbo yakati iri papi, hazviremi nomudzwa kuti ukafamba nenzira iyi ukakonda apo ukasvika apo ukadai unobvaona kwauda kuenda. Izvo zvinova rubatsiro rwamubatsira munhu wamuudza kwaari kuenda, but chimwe chinhuzve kwete kuti ungomuudza kuti famba nerodhi ukona apo ukona apo, asi kuti utoenda naye, womuperekedza kudakara asvika paanoda kuenda, wamuintrodusa kune vaari kutsvaka. Ndo zvakaitwa naMwari paakabudisa vaIsraeri. He cared, akava nehanya navo kuti akafamba navo, kwete ungofamba navo kwoga, asi pavaitambudzika, mutumwa weupo hwaMwari akatambudzika pamwe chete navo, akafamba navo, akapinda pavakapinda naiye wakapindawo. Ama ndiye Mwari watinonamata, haangokusiya uri woga. Pane mumwe profita aitaura pamusoro
kwai mumwe akaona vision akati akaratidzwa nzira yokufamba kwake ari panyika. Saka akaoneswa paaifamba, zvaainge achiita, achiona Ishe, tsoka dzake nedzashe dziri kufamba dzese. Vari kufamba, ari kuona vari kufamba vanhu vaviri parwendo urwu. Saka unoti panguva dzekunetseka kwake, paaipinda maproblems eupenyu, paairatidzwa rodhi yekufamba kwake iyi, kwai aingoona paine tsoka mbiri dzoga, uku dzambenzi dziri 4. Ozvoona panguva yekutambudzika kwake ongoona tsoka mbiri dzoga. Saka akabvunza She akati, sei maindisiya? Nekuti apa ndiri kuona posheni yerwendo rwangu urwu ndo pakanga pakaoma zvinhu muupenyu hwangu. Saka maindisiya anofamba ndega sei apa? Zvikanzi hasiri izvo, pounoona paine tsoka mbiri dzoga ndo pawanga wapinda madambudziko. Ini ndokusimudza, ndofamba ndirini iwo usingatike pano. Kunyange zvichigozha, kunyange zvakaoma, Ishe haatisiye. Ishe munesu panguva idzodzo dzekurema kwezvinhu. Ishe ndiye unotakura mitoro yedu, asi unotitendera kuti tikwanise kuona kugozha kana kurema kweupenyu. Ndochikonzera tichizvinzwa kurwadza kwake. Not so much that kuti Mwari kunenge usipo, but Mwari uripo munguva idzodzo dzokuremerwa neupenyu. He cares. Ndimwari ane hanya. Sure kuninga watibatsira. Tiri pana Isaiah ipapo. Can you just go back to chapter 59? Tivenge verse 9 and 11. I mean verse 9 to 11. Chapter 59 verse 9. Naizvozvo kururamisirwa kuri kure nesu, nokururama kusvikiri kwatiri. Tinotsvaka chiedza asi tarirai rima bedzi. Tinotsvaka kugwinya asi tinofamba pakasviba. Tinotsvangadzira pamadziro samapofu. Zvirokwazvo tinotsvangadzira savasine meso. Tinogumburwa masikati sezvatinoita kana kusviba. Pakati pavapenyu takapanana navakafa. Tinovomba tose samapere. Tinochema zvikuru senjiva. Tinotsvaka kururamisirwa asi hakuna. Tinotsvaka ruponeso asi ruri kure nesu. Okay, go to verse 16 to 17. Akaona kuti hakuna munhu, akashamiswa nokuti kwakanga kusino murevereri. Naizvozvo ruoko rwake rwakamuvigira ruponeso, kururama kwake kwakamutsigira. Wakashonga kururama sechidzitiro chechipfuva, nenguwani yoruponeso pamusoro wake. Akafuka nguo dzokutsiva, zvikava zvokufuka zvake. Akapfekedzwa nokushingaira sejasi. Amen. Now, tinoona Isaiah kutaura pamusoro pekurwadza kweupenyu, achimuonesa kurashika nokushayiwa kwedu rubatsiro tiri munhapwa hwokutadza. Saka unoti tinouvura, tinotambura, tinonetseka neita zvose izvi, asi panguva iyoyo kwai Mwari wakazvitsvakira aina Kristu Jesu kuti ave ruponeso rwedu. Amen. Akava nehanya yekuti akava muponesi wedu, mudzikinuri nomuchengeti wemweya yedu. Ane hanya. Amen. Kwai tinongoparapara kana tinongoita group murima samapofu, ama azvive kuti Mwari haaoni, kana kuti Mwari haacherekedzi,
apo tinge tisina a vision yekuti saka mangwana ashazovei pofu kanti pofu zvinoreva kusaona zvinoita kuti pofu ritsvanzvadzire nderekuti pamwe rizivewo kuti ndiri papi uye zvakamirawo sei. Saka ndo zvazvinoita pane imwe nguva muupenyu hwedu tinoita samapofu tichitsvanzvadzira kuti saka nyaya yangu iyi ichanaka sei, chimiro changu ichi ndichabuda sei machiri, ndichanyaradzwa sei mune izvi zvinorema. Mukutsvanzvadzira imomo kwai Mwari unova muponesi. Ndo chikonzero paine ruzha ruzhinji vanhu vachimhanyidzana nokupesana kukuru. Kwakadana mumwe waiveri bofu, Bartimeus mwanakomana waTimeyo akati, Jesu mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei ngoni. Ama mukudaidza kwake zvaikwanisa kuitwa drowned kuti inzwi rake raikoneswa kunzwika nokuda kweruzha rwaivepo. Asi Ishe wakava nehanya kuti wakanzwa. And I want to believe kuti Ishe haana kunzwa Bartimeyo nezheve dzinongova dzenyama, wakanzwa nemwoyo wenyasha dzake. Ishe vatibatsire. Ama zvinotora mwoyo waMwari zvaakafunga nokusvibira pamusoro pako. Mwari haateereri kana kuti haanzwi munamato wako nokuda kwokuti wataura mashoko awa kana kuti mashoko awa. Mwari unonzwa kunamata kwako nomwoyo woumwari hwake, nokuda kwesimba rokuva muponesi kwake, nokuda kwenyasha dzakanguva dzinoraramira maari. Ndozheve yaMwari kana isu tichidaidza. Saka akava nehanya nechimiro chaiveri Bartimeus, akauya kwaari akati, unodei? Amen. Andinoona akaona kuti Bartimeyo ibofu, uri kutambudzika nenyaya yeupofu. Aitoziva kuti Bartimeyo chii chiri kutomutambudza, asi akadzika kusvika pakuti ave nekutaura naBartimeyo kuti unombodei, chii chauri kuda. Iye saMwari, iye somuzivi wezvinhu zvose, angadai akangouya akangosvoti asaka iwe chitoona, but akapa Bartimeyo mukana wokuti ataure zvaanoda. Ati munoona, ndinokwanisa kupa munhu zvinomubatsira, ndinokwanisa kupa mhuri zvinoibatsira, asi kana ndikakwanisa kugara ndovhunza munombodei kenise, ndozviziva kuti vanoda shuka, ndozviziva kuti vanoda mukaka, ndozviziva kuti vanoda upfu, asi ndovhunza kuti munombodei. Tinoda upfu but uri hwepaleta, tiri kuda upfu asi uri hweKenya, tinoda mukaka asi hatisi kuda wepauda, tinoda long life. Tinoda mukaka asi hatisi kuda mumoshe, tinoda uri wefresh. Kenisi, ndada kupa munhu zvaanoda, asi ndakupa mukana wokuti ataure kuti unodei. Ndinokwanisa kumira pamberi penyu mose nchiti kana ndirini mhuri yangu inoitira zvakanaka. Every time ndinoona kuti mukaka uripo, every time ndinoona kuti upfu uripo, every time ndinoona kuti shuga iripo. Asi zvinotora that extra mile yekuti kunyama ndichikwanisa kuprovida zvinhu izvozvo, asi ndiri kupa here zviri mumwoyo yavo. Ndochikonzero Mwari akauya kuna Bartimeyo, unombodei? Amen. Izvozvo zvinondoumba ukama hune utsamu hwokuti Ishe haana kungoniitira, but wandibvunza, wada kuziva zviri pamwoyo pangu. Am I here? Amen. Kudakara kunyange muguta iriri panguva imwe cheteyo paiva
naZakiasi. Akanga aine bhizinesi yake aita nechitotsi chaaita nezvose zvaakanga achiita. But he cared. Akava nehanya naye. Amen. Paakapfuura chaiye ivo naBhatimeyo ndechekuti angoona Jesu achipfuura. Noupfupi hwake akakwira muti kuti aone. But Ishe cared enough. Amen. Kuti akamuti dzika mumuti umu. Amen. Hauchandionera mumuti, ndakwenda newe kumba kwako. Ndichanodya newe kumba kwako. Chikafu chisina kubikwa. Kuda nguku yachanga isati yauraiwa, kuda mbudzi yacho yadaidzwa musho yanga isati yauraiwa, Ishe akava nomukana wokundogara naBhatimeyo. Vachienda kudanga kunotsvaka gwai rokuuraya kana mbudzi yacho, vachienda kunogadzira upfuku, vachigadzira chingwa chacho, nguva yose vachimirira chokudya. Ipapo Jesu akanga achikurukura achitaura naZakiasi. He cares, ama kuti unotaura newe, unova newe. He takes his time. Hakuna paanomanyira, anyangana newe. Amen. Mudzimai uya waSamaria kuenda kutsime masikati machena nokuti akanga arambwa nesosayati. Chimiro chake neunhu hwake, vamwe vasikana veguta namadzimai eguta vamwe vasikadi kuti associate naye. Waitienda oga kutsime. But Ishe wakava nehanya. Ishe akanga asingaende muSamaria, pane kwaakanga achienda. But he had need to go through Samaria. Pane chaidiwa kuti atongopfuura nomuSamaria nokuti pava nemudzimai akanga ari pakurashwa, akanga ari pakutambudzika, akanga asingadiwi nevanhu. Akaenda akanotaura naye. Ndiye Ishe umwe cheteyo akaunzirwa mumwe akanga achipiwa makoti atomubata ari mukuita chakaipa. Matombo akatobatwa akamirira kuti vamuteme nawo. But akava nehanya akati neni handikupi mhaka. Chienda usazotadzazve. Ama Mwari iyeyo ane nyasha newe madekwanani. Kunyange wakareswa nokufamba nokuti usiriwo, anodzokera mashoko iwayo mavachitewo madekwanani. Enda asi usatadzazve. Chirega zvekuita zvawakaita izvi zvisina kufanira pamberi paMwari. Ishe mukutenga watibatsira. Hama he cares, ane hanya. Munofungei pamusoro paSimeoni wakanga ava mutana asisatooni. But Ishe akati ndichakuchengeta. Amen. Ndichakurwira, ndichava newe kusvika waona nemeso ako awo Mesaya iye wakavimbiswa kuti unowe. Mwari akava nehanya naye, akamutungamirira nomweya wake mutsvene kuti aende pakanga paina Josefu naMaria kuti andobata maoko make mwana uyo waizova mutsigiri nomuponesi. Ipapo akazoti chirege hangu ndiende norugare kuti meso angu aona ruponeso rwenyu. Ishe watibatsire. Amen. Mwari ane hanya. Amen. Kune vakaverenga upenyu life story paupenyu waBrother Branham. Brother Branham aine 7 years waiva nedambudziko remaasidi zvekuti zvaimunetsa kudya, akadya zvaidzoka. Saka zvaimunetsa every 7 years. Aine 7 years akatanga kuita problem iyo zvomeenda fanga zvonyarara. Akangokloka 14 years zvodzoka futi zvombonyarara. Pa21 zvodzoka futi zvombonyarara. Pa28 zvodzoka futi. Every 7 years paupenyu hwake hwese. Asi mukaverenga mharidzo on the wings of a snow white dove, muprofita Mwari wakamuratidza achimuporesa zvachose. Ane 49 years
Mwari akava nehanya nemuprofita wake akampinza mujubilee. Amen. You remember 49 years masabata 7 hadith. Then Mwari akampinza mujubilee yekuporeswa kwake. Akati Mwari adihanya. Amen. Ishe atibatsiri. Ndiye Mwari wakatidana kuti timunamate. He cares. Azvinabasa nyaya yako yatora nguva yakareba. Azvinabasa makore mazhinji urikupfuura nemune zvinorwadza izvi. Rangarira kuti Mwari ane hanya. Asi nyaya yekudzikinurwa nokuponeswa kwako isati yakwana. Nokuti ndiye Mwari unotaura naJoshua pachapter 1 yaJoshua. Let's just read that right. 1 Joshua. 1 Joshua. I'm in Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Can you read verse 5, 6 and 7? Verse 5. Hakuno munhu uchakona kumira pamberi pako mazuva ose oupenyu hwako. Ndichava newe sezvandaisiva naMozisi. Handingakurege kana kukusiya. Simba utsunge mwoyo, nokuti uchagarisa vanhu ava nhaka yandakapikira madzibaba avo kuti ndichavapa iyo ive yavo. Asi usimbe nokutsunga mwoyo kwazvo kuti uchenjere kuita murayiro wose wandakarayira Mozisi muranda wangu. Usatsauka kwauri kana kurudyi kana kuruboshwe, kuti uwe nomufaro pose paunoenda. Bhuku iyi yomurayiro haifanire. Thank you. Amen. Now, you know, Mwari aburisa Israel. Remember, Pharaoh akachallenge kuti Mwari wacho ndiani anotaura mwendi. But pakugumisira kuti Israel vakazvobuda. Vabuda vakatadza pamberi paMwari. Mwari akati, nyika sezvachazara nekubwinya kwangu, imi mose makaona zvikuru zvandakaita paIjipita, hakuna mumwe wenyu achapinda asi vana venyu. After 40 years, Moses unofa. Amen. But Mwari iye une hanya unouya kuna Joshua. Sezvandaisiva naMozisi ndichava newe. Waiva naMozisi neuto upi? Apa pose paisimuka dambudziko, Mwari waimira naMozisi vachiunza nzira yekupukunyuka. Sezvandaisiva naMozisi paya pamakachema pagungwa dzvuku, nyaya ndechekuti saka zvaitwa sei vaIjipita vanouya mberi kune gungwa. Sezvandaisiva naye paya ndikabamura gungwa kuti mupinde, ndo zvandichava newe. Sezvandaisiva naMozisi mvura yavava pamara, ndikamuudza muti wokuti atora akande mvura ikanaka. Sezvandaisiva naye ndo zvandichava newe. Ama Mwari he cares. VaAmerika vakauya vachirwisa, iwe Joshua unozviziva, wakatungamira vaIsraeri muhondo. But Mozisi akasimudza ruoko ari pamusoro pegomo. Pakusimudza kwake maoko maikunda. Sezvandaisiva naye nechipiro ichocho ndichava newe. Unozviziva zvokutya pasisina. Ndakauta Mozisi kuti udza vanhu vaende kunonongamana. Mvura yapera. Ndakauta Mozisi unova dombo nomusarasara. Mvura ikabuda. Hosha dzasimuka. Ndakauta Mozisi gadzira nyoka yendarira. Vanotarira pairi vachapotwa. Sezvandaisiva naye ndichava newe. Hama Mwari wakafamba naPita akaburisa mujeri. Mwari akatinurira Paul naSilas vari mujeri. Mwari wakamutsa Tabita afa. Mwari iyeno anotiudza nhasi manekwa naanhu zuva ranhasi. Sezvandaisiva ipapo ndichava nemiwo. Haatisiyi, haatiregi. Hazvina basa wakaipa ungakanda zvakaita semunzira yedu. Hazvina basa wakaipa ungati pamitoro yakawanda sei. Hama sezvaaisiva naMozisi
Amen. Wakaona Moses na mtu upi. Moses alirushia ile 3 months kuberekwa. Baiba wakamtola kabisa mkasipata kaya kabisa mtura. But Mwari wakawa naye. Amen. He provided a way ya kuti Moses atike nuru. Amen. Sasa ndaisiwa naye ndichama newe Joshua. Asitunga moyo. Gari mushoko nataka kwa Moses. Amen. Ama Mwari wakati tumira profita wakati unza mushoko na Mwari. Hama ngati karei kwa message hiyo. Kwa nisho akataura ndio chokwa chopeni wedu. Nisho batibatsire. Mwari kuchama nesu sezo akasiwa ne wakati tangira. Ndi Mwari ane hariwa. Amen. Ndi Mwari wakarurama. Nokuti Moses afa but commissioner inakufa. Moses afa but chikonzero chokubira muri Chipita asina kufa na Moses. Chikonzero chovada chipfurire mberi. Ndo zvanoreva Paulo achituonesa zviri Mwari pachapter 1 yaVafilipi. Buku yaVafilipi chapter 1. Filipi chapter 1. Filipi chapter 1, I think it just maybe standing about this 2. Verse 2. Nyasha ngadzive nemi norugare runobva kuna Mwari Baba wedu naShe Jesu Kristu. Ndinovonga Mwari wangu nguva imwe neimwe kana ndichikufungai, ndichikumbira nomufaro nguva dzose pakukumbira kwangu kwose pamusoro penyika, pamusoro penyu mose, nokuda kwokusongana kwenu